kudai muchirongo Mai Chisamba show chirongo chamama kamirira. Muchirongo mutinobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinobata upenyu hwedu nenzira dzakasiyana-siyana. Nhasi tadzupura midzi mikuru vana sekuru vaviri nana mbuya nekuti chikumbiro chenyu makati munoda kunyatsonzwisisa nyaya kana kuti nhau yemombe Yehumai. Vamwe vakati kunyange nemasungiro zvinhu zvacho zvangokanyana. Regai ndikutendei nokuramba muchingotandadzana nesu. Tisati tapinda muchirongwa chanhasi, regai ndipe vana sekuru nana mbuya mukana wekuti vazvisume kwatiri tichinzwa kuti vanobvepi, nekuti paongororo netsvakiridzo zviri kuratidza zvakare kuti zvimwe zvinosiyana nenzvimbo yamunobva, asi kuine zvimwe zvinotibata tese. Tombotanga nemi sekuru muri kunze. Ini nonzi sekuru Masorudzi. Ndiwe tsika nemagariro. Ndinobva kusaka. Tinokutendai sekuru nokunge muri pano. Ndatenda zvangu. Ini ndinoitwa mbuya Chipuriro. Ndinomirirwawo hangu zvetsika dzedu. Ini ndakaberekerwa kunjanja. Ndokwa ndakaberekwa asi ndakaroorwa kwaMutoko. Tinokutendai nokunge muri pano. Ini ndinonzi Madenyika Magwenjere. Ndiri muZomba. VaZomba ndivo vana Chiota. Tinogara kwaMurewa, takabva kwedu chaiko kwaChiota, asi taakwaMurewa. Tinokutendai nokunge muri pano samaita. Tinoziva kuti vanhu vanotama mukufamba imomo, mukurarama imomo. Tinoda kubata nyaya yemombe Yehumai. Asi tapinda munyaya yedu yanhasi, tanga tichida kuudza vadiwa vatariri kuti haikonai kuita zvekusarudza, kuti nokuti vazhinji vakurodza vana nemakaro kuti vakaona chiga chine mari ndochivosumudza, vakaona chimwe chiga chine mari ndochivosumudza, zvimwe vonzwa izvi hatiite izvi nekuti taakunamata izvi tadi. Asi panapa pfungwa iri pano ndeyekuti kana maona kuti hamudayire muroora, chiregedzai. Hazvinhongwe zvinoitwa mukuzara kwazvo. Ndombotanga nemimbuya. Munoiona sei nyaya iri kunetsa yemombe Yehumai? Ndavananiko vanonzi mombe yenyu Yehumai iyi? Ndatenda zvangu Mai Chisamba. Nyaya yemombe Yehumai inyaya inoshungurudza kwakawanda. Vanhu hatinyatsonzwisisi kuti chinombonzi mombe Yehumai chii, zvakare inobvepi mombe iyoyi. Ndopatoda kuti titange tatsanangura. Mwanasikana achinge aroorwa, baba ndo vanoroodza mwana wavo, kwete mai havasiro vanoroodza mwana. Saka munonzwa baba vanotaura danga ravo kuti ndiri kuda mombe 10 yamai yechi10 nerimwe chete. Saka ndi baba vanotaura ava. Mombe iyoyo inofana kubva kumukuwasha. Asi mombe iyoyo haisi mombe yekuti inotanga kuuya kuna mai yekuti ndawana mari saka ndakunobhadhara mombe yaamai kwete. Usina kutanga waroora, usina kutanga wapedza zvinodiwa nababa, usina kutanga wabvisa iyo mombe iyoyo yedanga inonzi yababa, yekuti uzokwanisa kubvisawo zvaunobvisa kuna amai. Muri ipapo mbuya, tinonzwa kavana baba muongoro netsvakiridzo dzatinoita idzi kazhinji ndo vanobva vatanga nekuti mukuwasha izvi zvekwangu uchazotopedzesa zvako, hatidi kunetsana nana mai vatorwa, gadzirisa zvaamai. Izvozvo zvinotendedzwa here kana kuti baba kana variwo vazvidoma kuti tangai maitira mai zvawana makomborero here, kana kuti chiga chacho ndechekuti kana mombe idzodzo dzauya yamai yozobviswa ipapo? Maita basa ipapo tingati zvakawanda zvinopiwa amai. Pane namapfugudza dumbu, pane mbatya dzavo, pane zvino zvavanopiwa amai. Izvozvozvo zvakasiyana nemombe yatiri kutaura, mombe Yehumai ndo rinonzi roora chairo iroro. Mukuwasha haagoni kutanga kurumbidza mutorwa, nekuti kana takatarisa mai mutorwa mukati memusha uyu anotangwa ndibaba. Pechipiri zvepatoda kuti tidzidzisane ndepekuti tomboti mai havachisimo mukati memusha uyu. Mai vakumusha kwavo kana kuti vakune mumwe musha. Mukuwasha haagoni kusumudza mombe iyoyo achinobhadhara mai kwavari ikoko. Mombe iyoyo inotoya pana baba. Baba ndo vachadedza mudzimai wavo kwavari ikoko. Chero kana dai akatororwa nemumwe murume, anotodzoka mumusha imomo maakazvarira mwana iyeyu, ndo vanopuhwirwa mombe iyoyo. Regai timboenda pana samaita, ticharamba tidzoka kwamuri mbuya senyanzvi yedu. Iyo nyaya yeHumai kasamaita tinoziva kuti patambe tichitaura tisiri pamhepo mamuchiti zvinoenda nenzvimbo. Imi kuziva kwenyu mombe Yehumai inofambiswa sei?
Mombe Yehumai sokutaura kwaita mbuya. Imombe baba vanopiwa danga ravo. Vanoti ndinoda mombe 10 dzinotsika kana dzimwe dzemari. Asi wozondipazve imwe chete yaamai yandinopa mudzimai wangu. Mombe iyoyo ndiyoyo inopiwa amaiwo pakuroorwa kwemwana wavo. Ndicho chinhu chikuru chavanobata. Tingati chinofambirana nedanga kana nerusambo zvapiwa baba. Asi kusiyana kwayo nedzedanga ndokukukuku. Kana mwana uyu akazorambana nemurume wake abvisirwa mombe Yehumai. Mombe Yehumai haigurwe. Inoramba iriko, vakadya zvakakwana. Mombe Yehumai kana mwana uyu akarambana nemurume abvisa mombe Yehumai iyoyi. Akawanawo mumwe anoti uya tigarisane vakaroorana futi, anonobvisawo yake iyoyo. Mombe Yehumai ndiyo mbereko. Isaka umwe noumwe aroora mukadzi uyu anobvisawo mbereko inobereka vana vake. Saka imi samaita muri kuti murume uyu mukadzi atikurudzire vanhu vanosiyana zvavanorambana asi ngatimboti paita pane zvigozhero zvanetsa mwana uyu warambana nemurume wokutanga waenda pamurume wechitatu pamwe wechingani murume nemurume anofanira kubvisa mombe Yehumai. Kana aitirwa vana anotobvisa yake nekuti umwe noumwe nokuti ndiyo mbereko. ndizvozvo regaite ndoziva kuti ikokoko chikurura majasi nokuti nzvimbo dzinosiyana ndomboya kwamuri sekuru. Ndinotenda ng'ombe Yehumai, vamwe vanoti ng'ombe Yehumai, vamwe vanoti ng'ombe yemapakuru. Kureva mai vaibikira mwanasikana kusvika akura. Kureva mai vaigona vaitakura bhegi makore 4 vaita kondakta vachitakura bhegi ramanapukeni romwanasikana. Ng'ombe Yehumai matendo, uye ng'ombe Yehumai ndiye inochengeta vana mumusha, vanakomana, vanasikana, kuti vasevenze zvakanaka, vave nezvinhu, vave nokuzikanwa kunzi kune vanhu. Zvinobva mung'ombe Yehumai. Mai vanenge vakapiwa ng'ombe yavo. Kana vasina kupiwa ng'ombe iyoyo, vandoreva kuti imi mukati menyu vakapiwa ng'ombe. Nokuti zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Inochengeta vana ng'ombe iyoyo. Inochengeta, inozikanwa mumusha mese. Mai vanofanira kupiwa ng'ombe Yehumai. Vakuzonzi vakapiwa ng'ombe Yehumai. Asi vanoreva kumusha kwavo. Bokumusha kwavo vanenge varipo. Ng'ombe Yehumai inobviswa. Varipo, hazvanzi dzavo dziripo, vakapiwa ng'ombe Yehumai. Tinotenda sekuru regai nimboya pamuri mbuya. Sekuru vataura zvimwe zvingatiitei zvakare kuti tikweshane. Sekuru vataura kuti mombe Yehumai ndiyo inochengeta wanana, ndiyo inochengeta vana. Hazvipikisani here nezvitendero? Nokuti kana vanhu vakuchengetwa nemombe vachanamatirei? Nabhurakwacha nabhuromo. Ipapo zvingave nekupikisana kwazvingaita. Asi ndo matambudziko makuru nhasi uno atiri kuona mumhuri. Ekuti iko kumachechi ikoko vazhinji vari kuenda kumadeliverance, abva pane chechi ino aenda pane imwe chechi, chiri chikonzero ichocho chemombe iyoyo Yehumai. Imombe imwe chete inopiwa mai, asi mombe iyoyo yakakosha, mombe iyoyo yakarema. Manzwa sekuru vataura ivo kuti mombe matendo ndo matendo chete anopiwa mwanasikana azvara vana vake mumusha maanenge aroorwa, opiwa matendo emombe imwe chete. Baba vachaenda kumusha kwemukwasha, nekuti mukwasha paanoroora anobvisa mari yekuti baba vaende kunoona danga, nokuti danga mukwasha angouye naro musha mate zvara. Tezvara vanotokokwa kutoenda kumusha kwemukwasha vonoratidzwa danga ravo, ndo pavanoratidzwa nemombe yamai ikoko. Saka baba vanotozouya vachitotaura mai ndakanoratidzwa mombe neyenyu. Kana dzichizotinwa mombe idzodzo nemukwasha, asi baba ndo vanenge vatanga kuona mombe idzodzo. Saka vanonzi vanochengetwa nemombe iyi handi vana vazvarwa naamai vabvisirwa mombe iyi, asi kuti iye mwanasikana wangu aroorwa uyu
ndiye anochengetwa nemombe idzodzo. Ndiyo mbereko iyoyo inenge ichizochengeta vana ivavo vekumukwasha. Saka muchiona isingagoni kuti aroorwa nhasi omba atobvisirwa mombe iyoyo, nekuti mombe iyi yakamirira vana vazukuru vachazvarwa nemwanasikana uyu. Mbuya, ndinoda kuti tizoenderera mberi muchikamu chinotevera. Saka ndinoda kuti kana tadzoka tinzwe kuti mombe iyi inotozobviswa pabuda mwana here, kana pasina mwana munhu avisirwe mombe yeumai here. Ngatisangane muchikamu chinotevera.